Nasi tabuda takananga kuno kwatauya kuzoona Prophet T Madungwe varivo president and founder Remnant Church anditi worldwide. Tida kutenda nemukana wavatipa wekuti tinge tiri tinokurukura. Prophet makadi zvenyu? Aiwa tiripo makadi zvenyu angosi. Aiwa tinofara. Aiwa tinotenda. Chokwadi Prophet nhasi tikatirega timbouya tizombonzwawo maupdate ekuti zviri kufamba sei munyika yechi nyika yemweya. Tinoti kati fambe tinofanira kupota chidzoka kwamuri chizonzwa kuti munyika yemweya zviri kuitika. Mungasangane zvenyu nevateereri. Aiwa tinoti greetings to everyone wherever you are, maybe you might be in Bulawayo or UK. Tinoti regai titaure nemi. So the first issue yatinayo nde Russia. Even mukaenda pa account paid bozo vanhu vanozoti aiwa tiri kutry kukavhiridzira anditika birthday raProphet Madungwe ranga riri musi 18 June anditika 4 days before that was Thursday anditika takapa statement ratakati Russia is in trouble anditika. So the trouble yakatanga pa weekend pa musi wa 23 musi wa 22 anditika to the government anditika, but toda kuramba tichisimbisa nyaya futi kuti the trouble is not yet over anditika. Kana pane muprofita pakati penyu anofanira kutaura zvinhu zvisati zvaitika anditika. Prophecy yandakapa even ngapa yema elections kuti government yeZimbabwe ichawina zvakare pa that prophecy anditika, but ndikati it's not yet safe for them for that guarantee for that victory anditika. Anofanira kuona the villain commander anditika pane 1 2 zvatiri kutaura nazo. So those two prophecies dzichiripo and it's still lingering anditika. Saka the trouble of Russia sezvatakataura musi wa 14 June anditika, then trouble ndobva yatanga pa weekend pa musi wa 22 musi wa 23 anditika. Haisati yapera, it's still over Russia zvakare, but we are praying with Russia, we are appealing to God kuti Russia itire zvakanaka because yanga yatopinda mucivil war, but the trouble is not yet over anditika. Muprofita anenge apa ma updates anenge achitaura naMwari. Yema elections takapa futi zvakare, but government ngaigare nesu pasi anditika. Alright, saka kana muchiti government ngaigare nemi pasi muri kureva kuti bato riri kutonga pari zvino rinova iro reZANU-PF vanofanira kuti vauye kwamuri imimi muzogara navo pasi muchivapa madirections kana pane inonzi endorsement as the man of the season anditika. Yes, vanogona kubatsirwa mumachurches, but panodiwa munhuridzi weseason anditika kuti achivapo chimuta anditika, because a prophet ndiye aipa kuti you have been selected anditika. Yes, God is willing for them kuvapa kusvika 2030 or whatever amen anditika period yavacha, but pari kunzi pakumbodo the hand or the grace of the heavenly army commander anditika. This is a very important this grace ine zvaichakava anditika. Ani murona like zviri kuitika kuRussia anditika, tikangoti it is a problem anditika, the trouble andika mbatasiya, but tichitoziva kuti it's not good for the government anditika. Ndozvatiri kutaura kuti yes, the victory is there, but it's not good for the government anditika. Vari kuda kungonzi vangopiwa the grace inoita kuti ite kana tinonzi what off zvinoda zvimwe zvinhu zvakaipa zvinenge zvizoda kusangana ne the government chete zvato izvo zvinongoda the heavenly army commander akabva kudenga chete. Saka the government of Zimbabwe, we are still waiting for them kuti vati conduct yo. Hakusi kuti tiri kuti tine zvakaona zvadatira, but the grace ingoti tingotaura chete navo izvozvo zvichaita kuti heaven establish their throne zvakanaka chete. Alright, besides kupa mavideos amunotora muchitaura kuti the government of Zimbabwe should come and you should endorse the government. Yes, I Prophet Madungwe, I must endorse. You personally mean? Yeah, the heaven so izvakangonzi Mwari heaven army commander. Alright, saka tiri kuti havana here mune imwe nzira here, because pamwe vatungamirira vaoni mavideos akaita iyi seiwawa. Mune imwe nzira here yamakamboshandisa yekuita reach out even to the president of the Republic of Zimbabwe? Normally zvangu I don't seek for the people anditsvake vanhu anditika. Vanotitsvakawo iyo tichasangana kana Mwari vazoda vachatisanganisa, ndo that's the policy endoshandisa. Mwari vanondisanganisa kana nguva yakwana navo anditika, but the message kana yapiwa it's kuri kuti Mwari vada titaure tese anditi. Alright, saka vanofanira kuuya kuzokutsvaga ini timbotaura pasi mboti mwini pazvotoda mbotaura and the prophet. But tiri kutaura kuti munguva yemaprofita ekare vaitofamba ndivo voenda papalazi yamambo vosvika nemessage imimi muri kutadza neiwo kumboenda kustate house munozimimi vaMadungwe muprofita heavenly commander ndoda kuona president. Zvazvinoita ndezvokuti
zvinosiyana netime handitika vana Daniel kana vana Paul vaita zvokutonyora tsamba handitika iko zvino pane yainzi muprofita aenda painzi paprophetic podium handitika ndo painodeliver ipapo handitika message yakutospreada kuIsrael muprofita aisafamba kwese kwese handitika even neniko zvino ndingotaura statement sipe pandatopedza handitika rakutopinda to the people handitika ratozara muIsrael ndo zvandinoita ndoenda panonzi papodium pandofanira kunotaura pekuti zvinonzwika nemunhu wese kuti muprofita ati zvakati kunyika yeZimbabwe handitika saka hazvinoti I must go to the palace kana kupi no unoenda pane inonzi the podium saka unoti akushandisa achashandisa maepistyles aishandiswa nana Paul the epistyle of Paul chichi tsamba dzainyora handitika taakushandisa the technology handitika even munhu ari kuUK zvoenda kutomuona I never been Blawayo ndichiparidza but ndine mafollowers as far as Blawayo vanondiziva ndi technology ndio yatakushandisa iko zvino handitika even phone kudhara wainzwa kukafiwa munhu aifamba unoti kwafiwa kuno handitika nakupeswa moto momboveiswa sign handitika but unongofonera munhu ari kuUK kuti shamwari kuno kwafiwa handitika takufambirana nenguva handitika even Jesu akafamba nedhongi pose ndo raripo panguva iko zvino atichafambi nedhongi handika tofamba nemota handika tofambirana nenguva handika message inongoiswa pamasocial platforms zvatopera message yatofamba yatoenda handika alright so tiri papo ndiri kuda kuti timbonzwawo because tine two mapato akati kurei muZimbabwe pane rinotungamirwa zvakare navanonzi vachamisa Nelson reCCC vari kutotarisirawo kuti vachange vari vanohwina asi ndiri kunzwa chiprofita chenyu chiri kuti varipo ndo vacharamba vachingopfuurira mberi mungadawo kuti kudii kuna vachamisa sokunzwisisa kwangu vachamisa vanotovawo futi muChristian. He's a pastor, I know that. Yeah. Yes. All right, leaders, Daniel chapter 2. Daniel anoti leaders are chosen and removed by God. My leaders aniswa na Mwari ngata sapana Solomon anditika mwana wa David kuti angatoita kuwa anditika David akataiwa kuna zvakadaro Solomon ndiye akanzi ndiye achagara anditika angari futi mwana wa David anditika but akanzi ayo azvisi zvako but still ari mwana wa David anditika saka paona David panga pane the chosen one even pana David mkatarisa apana kunzi mkoma wa David anditika even Samuel aida kuti anoinda mkoma wacho kanza toda David the shepherd anditika saka leadership yes hatirambi kuti nyika yese iti opposition chero nesine opposition osatana anditika but ane final say ndi Mwari anditika kana nguva yako yakwana kana avanzi ndo vari kutonga izvo ndo vari kutonga kana Mwari vachizoda kuti atonga anongotonga anditika but nguva ndiye Mwari kana nekugadzwa kuti ko zvino uchitonga zvanene yari kuZambia anditika akaita 30 years the president Karinda andika achirana for 6 terms achirana achiluza so kuti ma 4 years ari 6 kuti 24 years but is now akazowina ava the Karinda anditika saka iyi nguva yanzi yangopiwa the current government kuti continue anditika because munhu akaita first term yake anofanira kupinda second term according to the heavenly statistics anditika the heavenly law saka second term yawo asati yapera saka we cannot talk of anything anditika but after that yazopera takuchitaura for another thing kuti alright zvoitwa sei anditika alright yeah ndofunga yajeke vanenge vakuzviziva kuti according to you murume anomboenda kudenga haachimuti havasi kutora at this time haiko zvinovanza havasi kutora but hatina kuti even in the future kunozora even hatiziviwo hatisanda release any statement in the future ndokutaura ipapa pachete pama-elections August yes ngavambokanganwa zvavo aiwa ngavaite zvavo ngavaparticipate hativarambidzi but tinotaura kuti ane final say ndiMwari so the final say ndo ichauya iyoyo handitika yekuti varipo ndo vachango alright nondofunga pari kunzwika ipapo pari kunzwika ipapo muprofita zvakare kune nyaya yaPutin yamambotibate mukasiya zviri kuitwa naPutin Mwari ari kufara nazvo here izvi kana kuti alright tingati God is not happy with all the people not only one person vanhu tine patinotadzira Mwari no one is righteous before God anditika but tingangotaura nyaya yaPutin kuti they are in trouble anditika because sometimes maways anochuzwa neRussia even pane patikambopa ma-statistics taura kuti time dzevanhu dzapfuura anditika takapa tikati Edward wekuteki time yake yapfuura tikati wekuSyria president Assad time yake yapfuura even tikati Russia time yake yapfuura ndo I think mapresident matatu atakapa time dzavo saka now they are now preparing for their way out anditika nyika idzodzo dzipinda into another phase but although vanewo zvavanoita usingafadze Mwari but zvimwewo zvinofadza Mwari mukataza Putin haadi zveuge anditika zvinofadza Mwari saka ane zvanoita zvinofadza Mwari nezvisingafadze Mwari zvese ipapo zviripo pari alright so
hondo iyi ichapera sei, hondo yekuukraine? Alright, nyaya iri kuti handei kuti since 2019 hatina kuita peace in the world, handiti kabhozi takatadza tese, tikatadza kuziva zviri kuitika iko zvinoti kuti global warming, handiti hakuna zvinhu zvakadaro chinonzi global warming, handiti kuti testament munhu aita akatadza, handiti kana kuti pakatadzwa even sea ikadarika inonzi sea boundary, vaienda kumuprofita wobvunza kuti what is the reason, muprofita wopa kuti aiwa the reason ndeyekuti makatadzira Mwari. So iko zvinokunyaya kuti muri kuposesa kuti murume nemurume varoorana, handiti mukadzi nemurume, ndo zviri kukonzeresa vana covid, zvana Russia zviri kuitika zvese izvozvo, but world order iripo ndo iripo iko zvino kuti America is still ruling, handiti ndo the superpower yakaiswa naMwari ichiri kutonga, saka panoda kucreatwa kuti America ive more powerful chete, ndo zvaiye zviripo, saka Russia will not win, but hazviri kuti Russia is a small nation, no, Russia will remain a superpower also, but America icharamba ichitonga. So kusvika peace yazodzoka vanhu tareurura tozopfuura, this is zvakaita first world war, second world war, pakati makore akati wande, so 2020 23 but 2024 peace shall come to the earth. Ndo zvatakadiscussa with God about that. Ngatitaure yaProfeti Makandiwa timbonzwa kuti ibva matongopinda munhu. Alright, Prophet Makandiwa iri kunzwisa mudumbu vanhu vakawanda. Alright, zvakaitwa nemuranda waMwari, chokutanga is a man of God. I acknowledge that, but varasika prophet zvavakaita, no one is above God. We cannot compare with the creator. Ngavazvicombare nana prophet Magai nana prophet Madungwe, handitika vakarasika sezvakaita David, handitika zviri kuti munhu akarasika asi munhu waMwari. David akatora mukadzi wemunhu, handitika a prophet akauya akarebuke akati aiwa zvamaita hazvisizvo mukuru, hamutori mukadzi wemunhu, because munhu wese anofall under God's law. So zvakaitwa naProfet Makandiwa hazvisizvo, ipride, handitika hazvitobvumidzwi even nevachauya generation to generation. Please, chinhu chinonzi pride hachidiwi, ndo zvakabvisirwa Satan kudenga. Yes, palast meeting yataita nhasi, yes, God was not happy about that. Nhasi matomboenda kudenga as the evil commander ndinoenda muheaven every day. So today God was not happy even after tambotaura pachitama talks akadaro. God is not happy. Saka now we are waiting for heaven to unleash the punishment for the man of God, and because every sin in it was punished, whether done by the president or the man of God, and saka the judgment ichauya sezvakaitiwa Nebuchadnezzar akanorarama nemhuka for 7 years because angaita pride. Satan akakandirwa panyika, saka pane zvichaitikawo kuna Prophet Makandiwa. The judgment shall be unleashed, but although I Prophet Madungwe I'll continue to appeal to God and ndika kuti Mwari have mercy on your servant for the sake of the church or the congregation. Vanhu vanotenda kwavari, vamwe vachato backslide, vamwe vachadi, but the judgment is now being unleashed any day from now. Kana yaitu unleashed tichaku update zvakare kuti God has said this about the man of God, but the judgment is now being processed in heaven, kuti because pride awindi go unpunished azviti. Even in the heaven commander handifi ndatomboda kuva above God. Satan akada kuva above God, that's why akaitwa rejected, akapiwa the punishment yake, anditi akakandwa panyika, akaitwa demoted from heaven, akanzi kuna usisina kana place because of pride. Saka pride munhu wese whether yaitwa nani kana nani unojudgwa, anditi even zvoti kwanzi umwe munhu anozviti ndakato qualify for heaven, hakuna zvinhu zvakadaro, anditi because ivo vakambotaura futi Prophet Makandiwa wakati zvese zvinonzi zvinofanira kuitwa kuti munhu aqualify for heaven. I've done it. I think makamboona imimiwo munotowo kudii nemunhu anotozvitaura kuti anofanira kunge ari kudenga. Alright, chazvinoita handiti rikatibatanidze nezvedu zvemaautomatic, handitika munhu wese, handitika haubvumidzwi yatova futi pride iwe, handitika Paul even a great apostle anoti I am still striving, handitika. So even uchizwa kuti nini sezvakaita ni Prophet Madungwe, yes I am the evil commander, handitika, but handitobvumidzwi kuti I have qualified, ndinoramba ndichiti I am striving, handitika. Even kune vanhu vatopa maautomatic havabvumidzwi kuti zvese ndikati unoti I am still striving, handitika because ndo word rinoshandiswa, haubvumidzwi because kangozviti nini ndatoti zvava noti bhora sati ratanga otozviti ndawina inini, handiti unoti tichaona mutambo unenge wakaoma zvinotaura vanhu vebhora zviya, handitika. Saka hatibvumidzwi kuzodaro, unobvumidzwa chete kungoti I'm striving, handitika, handisati ndachibata, handitika, only ari holy ndiMwari zvatopera, handitika chete. Then ngatibate nyaya yedu yemaautomatic, handiti tava neyatinoti
double guaranteed automatic heavily entry handitika zvakangofanana nedzekumashure dzeze maclasses aya haachinji futi handitika but it's now double handitika advanced munhu waipa mota 1 handitika but iko zvino wakupa dziri 2 handitika the reason yatakapa ndeyekuti ukapa mota 1 inogona kusashandira makore akawanda because pane nyaya dzemapoints dziri kupiwa vanhu handitika saka ukaisa dziri 2 handitika unogona kudzisa dziri 2 kawanda kana kuti after 3 years kana 4 years 5 years handitika wodzosera imwe futi mota yako woisa imwe futi mota kana kuti stand kana kuti imba handitika ndo inonzi double guaranteed automatically level entry because pari kushanda mota yako pari kushanda stand yako pari kushanda chii handitika ndo pauri kuwana mapoints ako handitika saka even ukapawo chimota chakadhakwa handitika kana chihonda fito chinokupawo mapoints mashoma than munhu apazi kana kuti chitoita kwandama handitika chitokora kawanda pane pachita basa raMwari papa handitika mapoints ari kuenda kwauri handitika saka mabasa unoitewo akaipa ne ari kuitwa nemota yako kana ne stand yako kubasa raMwari handitika zvinozonobatanidziwa saka basa raMwari rine mapoints akawanda saka ndo zvinozokuqualifyisa heaven handitika saka iwe ukaunza mota 1 handitika especially yakatofa ine kushanda 1 month yafa kuti mapoints ako unoqualify heaven but unoenda kulocation handitika sezvakaita kuhopley handitika instead yekuti uinde kuparodie kunoendiswa munhu anyatsoshandira Mwari zvakanaka because the Bible says tichatumwa nemabasa handitika which means ukaisa munhu zvane nemarara handitika stand ese ndekanzura handitika pazvakatosiyana handitika kuenda kuparodie kune mapine trees kune mazidzimba kune even heaven zvine maclasses kumamachonzi acho handitika kune vakanyanya kushandawo vanonosvika kuparodie handitika kwakanakisisa handitika zvakafanira world tine kuZimbabwe kwakati shatei tina na South Africa madeveloped kune madeveloped kuna na America kuna na London handitika ndo zviri heaven handitika it's the same earth handitika but yakavakwa zvakasiyana even heaven it is built differently handitika saka that's why kuti iko zvino it's wise kuti munhu apinde mu double guaranteed automatic heaven entry then usazokanganwa futi treasures handitika kuti upfumi hwako fa kutanga kubenga futi kuti udi futi ndeimwe futi unongoswa mota nechi saka sofa kune vangani vawinza motikari according to the heavenly statistics handiti hatibvumidzi kureleasa information handitika ukapa with the right hand handitika left aufanira kuona handitika hatisi kuti mutaure kuti mota dziri kuuya mutaura kuti munadzo here dzati dzauya zviri kuuya but hatikwanisi kudzaidza figure handitika mafigures anoitwa ndinozvibvumidzwa kunoita brought before God kuti ora tine 20 mastand auya kuzvino tine 10 mota dzauya ikapiwa nanhingi tine dzakati but not to that yatova futi pride handikatakuta kutoti business kuti zvinhu zvekuti kana tekoneti takata profit yakati zvinhu zvaMwari azvidara handitika ukapa ne right azvibvumidzi kuno even mukapa atibvumidzi kuti zvazoti atiti pride handitika saka dziri kuuya saka vanhu ngatishandire tipinde mu double automatic heaven entry handitika unoisa mota 2 ka 1 kana kuti unoisa after certain period imweyo kana stand kana imba futi handitika then kune millionaires yakazvimirira ega futi handitika millionaires iri single well ahead automatic heaven entry unoisa mota 3 kana 3 mastand kana kuti dzimba 3 handitika then woita double unoisa dza mota 6 handitika kana uruda iri double handitika iyo basi zvazviri kuita zvokuti ukaiso chimota 1 handitika unoenda kuheaven unenge uri kubva nochita zvokuona kuti sezvakaita ground handika nenzi VVIP but zvakatosiyana but waqualify handitika saka tiri kudzira kuti isai mota dzine musoro maland cruise vanoti ukaisa land cruise handitika obviously inoshandiswa naProfet Madungwe handitika inokupa more mapoints handitika dan ukaisa Honda Fit unoti aina Honda Fit handisi kuenda kupa mimiwo zvinezvi motikari dziri kushandiswa nani ini zvangu actually I'm not a greedy person hazvisi zvangu zvinopiwa vanhu like a driver like masecretary ini ngoti chiuya unditora pakati ndinde kuchechi handitika but it doesn't mean ndezvangu ndezvebasa raMwari zvima automatic heaven entries handitika but zvakaitwa nemukuru Prophet Makandiwa let him renounce his sin let him repent because God is not happy about that atisuda kuti ifa ito affected kana kuti parari kana kuti Mwari vazovaitira zvinhu zvakawanda aiwa hatisi kuda izvozvo let him repent God still loves him handitika hakuna munhu ari above let him reverse those words maybe it will be better for him with God because when the wrath of God hasha dzaMwari dzakuti unleashed handitika Mwari havati musi wawaita vanokuti handitika vanogona kumbokumira as pachiwa grace period let him seek God handitika because this hasha dzaMwari dzikazoitwa kindled hazviperi zvakanaka iwo hazviperi zvakanaka saka chimbotiudzai kuti zvemwedzi unoyu kana kuti ndizoti first half here kana kuti first quarter aminoti munoidana yegore Russia chat yakamira sei alright Russia chat yakapisira kubiswa muna December patika pachiti it was 0-0 nanhasi ichiri pa 0-0 haisati yasimuka ma 0-0 because God is not happy with the whole world currently kubva muna December saka zvese zviri pa 0-0 but Prophet Madungwe is excluded ina ndiverengero among the people I more than people
handiverenge because ndinoverengera kuevheli ami, so handiverengeri pane papo, saka God is not happy. Saka the righteous chatiri pa00. Tinoti vanhu ngatitendeuke, sei kutora ukadzi vanhu, siyai kudii, but munhu wese ari kutadzira Mwari. Handitika Mwari havasi kufara nezviri kuitwa nevanhu, vanhu vari kutadza maWhatsApp, muri kunyanya magossip. Handitika saka Mwari vari kuti vanhu tendeukai munhu wese, as Jesus Christ says we repent every day. Handitika, so that is our righteous chat currently. Kubva muna December tichiri pa0 hapana, because God is not happy. Kuti nenyaya yezvemujolo izvi hazvisi here zvimwe zviri kukonzeresa? Mujolo inonge ichingonzi sezvandataura, but mujolo uri pasi pekuti pasi pegay and gay, murume nemurume. Handitika hayo ndo iri serious, ndo nyaya dzekunyanya kunetsa stereka. Handitika so we are happy with Uganda yakapasa the law yakati hatibvumidze murume nemukadzi nyika idzodzo, but Uganda is in trouble right now because in America they push gay mission. Handitika, so sanctions zviyi, let us pray for Uganda because zvichaiomera even economically. Sezvinongodzi naJesu, kune ava vachanditevera vachatambudzwa, vachapesekitwa, vachaurawa, vachadii. Handitika sezvandongoitwa ndinotukwa nekuitwa zvese because handisi kusapota chakanaka. Handitika ukaona muprofita achingozadza achiti yeye ayo hapana zviri kuitwa. Handitika vari kupedza nguva. Handitika, so kune vanoda kuisa mota dzavo kana mastendi kana chii, vanouya pachurch line pa7776 231156. Handisi dzokurodze ndo church line yedu. Unopa Prophet Madungwe mota, haupi umwe munhu please. Prophet Madungwe ndo vanenge varipo wokutambidza automatic level entry yako, wokuregister in heaven because unofanira kuregister na Prophet Madungwe. You are now waregister kuti wava mubhuku dzvene, the book of life. Handitika, so vanouya pachurch line yedu pa0776 231156. Kana uri kunze kwenyika unoisa +263 please munofona, kana kuti unoisa paWhatsApp zvekubhipa kana kuti zvekusatext. Handipinduri kubhipa nekutext. Handitika ndinoshandisa WhatsApp nekufona chete. Handitika, but vanhu handei kudenga, ndauya kuzoendesa vanhu kudenga because hazvina kunaka kuti vanhu muinde kuheu ndiripo inini munhu anokwanisa kuappeala to God kuti muinde kudenga. Aiwa, tinokutendai Prophet nenguva yamatipe kuti tinge tiri tinokurukura. Aiwa, tinotenda maita basa zvisingaiti. Tinokuonai kuti patindoita zvimwe zvikamu tichikuudzai zvimwe kuti Mwari vari kudi, but let Prophet Makandiwa repent for what he has done because God is not here. The chance is still there, the grace period is still there for him to correct his mistake about kunzi I'm better than God. The chance is still there. Handika David akareurura akatosiwa ane mukadzi wemunhu akatozozvara mwana anonzi vana vese mukatasa vana Solomon vanani vana vaDavid vakatozoya through that marriage yanga isingatodiwi naMwari because he repented. Handitika so munhu wese anofanira kuti kana atadza anorependa chete, ndo zviri kudiwa. If he does that, handitika God will not be very much angry with him, but for now God is angry with him. Thank you very much. Aiwa, tinotenda muprofita. Tichida kutendai mhuri yeZimbabwe, makasunungukawo kunyora zvamunofunga kucomment section about this interview. Makasununguka zvakare kufondera Prophet Madungwe direct. Mirai kuzvekufondera Saint TV muchitsvaga namba dzaProphet. Namba dzaProphet ndo dzavataura, saka chingwabata ichi direct. Bozo uko akuitwe zvechioko muhomwe kuti ndinozwa anko vanozwa naProphet, saka zvangu zvaita. Aiwa, munongonanga mega from Ango Saint naProphet T Madungwe. For now, it's much love.